Taurai tins. I Kestopash. Ayuwa. Yeah. Political commissariat of the Of the what? Premises. Yes. Please tell us again. Whether or not can you please explain? That I Kestopash. Political commissariat of Mbare to a district. Kana wati imemesa mukati mune masimba. Oti mune masimba kupfuura inini. Ayo unotonga wakazvarwa kupiyo mudhara. Ayo tipa address yako. Ayo tipa address yako. Tipa address yako. Ayo msiye kani. Ayo hatita zvepo zvehondo. Iyo mudhara yo tipa address yako. Tipa address yako yombare. Iyo mudhara yo. Ayo amuna ayo. No violence kani. No violence. Taurai kani. I'm cautioning. Declare that Mikosho. No violence. Mikosho. I declare. I declared whether you like it or not. Don't Tipe pamba wakasha. Yo ayo. Pa namba pamba pengi. Unakala mraini mupiyo. Who are you? Ayo pamba pengi. Who are you? Ayo yo ndikuvuze. Mikosho. Ngambo dzima. Mikosho yenyu. Ngadzime. From today onwards. Ngambo dzima. Unofarise chiyo mudhara. Unofarise chiyo. Ngambo dzima kani. Ngadzime. Manje zvawe autukanganisa mangadzime. Who are you? Yo mudhara. Ayo mira. Yo mudhara wakazvarwa. Ayo yo wakazvarwa kupiyo. Yezimbabwe. Uchita nezvechi? Yo wakata nezve. Yo wakata nezve. Ayo mudhara. Yo mudhara. Yo mudhara. Konteyo wejera ndezvako. Antokuza kuti zvomutaura. Wadzara unoziva zita rake. Mira. Yo wakazvarwa kupiyo. Inini? Mbare muno. Tipa address yako. Muri vanani? Tipa address yako. Odanezi. Lola mudhara wakaine bhazi. Wakaine bhazi. Chikopo kupiyo. Nochiziye. Weza unoda kana kushanda. Muri vanani kemi? Pane chaunoziya ere. Yatimeta nezveimi. Anokona kutengesa forge ere. Tengesa forge. Iyo mudhara yoka. Saka wakayo. Unoita nezveyo. Mtongo na wakundikane pakuita sei. You are the kundikens. You are the kundikens. Iyo mudhara una address yo. Iyo una address yo. Una address. Ayo msiye usambate. Uya kune mudhara yo. Uya kuno. Iyo. Saka kuti tukire iyo. Imimi. Iwewe. Zomurutwa zokupenga. Yo ndo uri kupenga yo. Ndi murutwa penga bana. Atipa address unogara pa nambani. Muraini ma unogara pa nambani. Odazodi. Ayo nabasa nazo indogara pa number 24 Second Avenue. 24 Second Avenue. Mkosho wako. Msiye kani. Mkosho wako. Msiye. Yo unogara pa nambani. Yo mudhara unogara. Ayo uno declare chiuri Roger. No declare chiuri Roger mudhara. Yo mudhara. Ani? No declare chiuri Roger. Ndi Roger rani? Ausi landlord ke. Ayo. Ona baba wakazvarwa ma. Chama indi. Auna imba marare. Yo una imba marare. The papi. Unaimba kupi. Unaimba kwa harare. Hii pili papi. I declare.
Unemba kwarare. Ndati munezvo murapikisa. Unemba kwarare. Unemba marare. Unemba marare. Ndepawedzera pa. Wedzera sera kanonzani. Yati muri pawedzera. Azitara kanonzani. Chinonzowedzera. Sitara kanonzani. Makomeredzi kandara auto. Makomeredzi chi, atiti makomeredzi kwauri mudare wewe. Oh, muri mass bracket. Kamuri mass bracket ka. Mchaona mchamambira zvichi. Ndezvako izvo mudare wewe. No, not declare. Ndezvako kana wakaisa mvura. Next time. I declare. Whether unoda kana kusada. Iwe. I'm the political commissar. Usapana zvauri wewe. Wewe mudare hapana zvauri. Usambate. Dango political commissar usikatauri zvautaure. Wewe mudare ndinokanganisa batewo. Kanganisa batewo. But political commissar bato ripi. Unokona Charasta. Salam jairi ayo. Hauna imba hauna address mbare. Tutaura address. Aibo. Hapana zvandokuita. Forward. I want to tell you the reality. You. Jairi ayo. Yo una address mbare muno. Iwewe. Yo una address mbare. Taura kwaunogara. Who are you? Godfrey Shafudzika. No garapa number 24 second Avenue. Ndo garapa number 1. Redzo makoni. Iwe. Nonyebe. Political nonyebe. Mbare trade. Nonyebe. Usambofaka mnyepele. No mama. District Rani. Ndalo ngokula zvakanaka. Ngokula zvakanaka. Ngokula zvakanaka. Ngokula zvakanaka. Munhu akada vanose munhu mukuru akada vanose vanda zvimunyatsira kudaro. Unonzani kwewe mudare? Yo unombonzani yo? Bato riri kutonga kuti mukosho. Pitseke mani. Hayo mudare una basa yo. Ndo munhu usina basa yo. Hatikurove hatikuite sei. Hatikurove kana kuti hatikuite sei. Yo hatikurove. Ndafamba. Iwe mudare. Enanondirawo. Chitakutsa kuchikwe. Chitakutsa kuchikwe mudare. Myself. Defend chikwe. Hauna kumboenda kuhonde yo mudare. Yo mudare hauna kuenda kuhonde. Yo mudare hauna kuenda kupi wakaenda. Why were you based? Warira pai yo. Kupi nyika ipi yo? Nyika ipi? Nyika ipi? Salam jari. Jari zokumanya. Aiwa kana tisikazveonde yo mudare yo. Ndezvako izvo. We don't want useless people. Useless pieces of nothing. You are the useless. The first useless. You are the one. Never ever. You will never ever. Ever. I'm the one. You are lying. Aiwa musarwe hapana kurwa hapa. Hatita kurwa. Yo tora mudare hondo kwakaenda honoze AK47 yo. Neziye. Wambabata hand grenade here. Wambabata hand grenade. Yo mudare atikuziye. Uyu atikuziye mudare yo. Zvise mudare. Bo.
ndikubeta msikazika hayi usangoti wanese mkosho anaro iwe uda kwenda kupi ngatimamisana panapa ayiwa panapa Ningine gejo nemombe wakane basi marari wakane basi not a warrior. I am not a warrior. Warrior. Fonse. Madara. Indi not a mina. Do Madara. Dini political consent to Munombara national. I'm sorry. Don't masquerade. Don't tell me. You are Panajinja no Farisa. You. Yeah, apana chaona fariso no ba kumusha baba ndekupi yo iwe takutoa mtima uto ma comrades kaoni ma comrades we are warriors imimi mlima uto ma excuse up wewe I said you are Syrian. You are Syrian. Syrian you unasema Syrian kanti odza kuyo. Ndio UNC. Iwe uchitaura Syrian. Uri komisa wantu. Syrian. Uri komisa wantu. Unozitaurere pamberi pevakuru vako izvozvo zvokutuka izvozvo. Yes,
I declare nditaurira kuti mbare muno munhu ndiani akakumirira mbare muno kubato rako kubato kwako bato rako Zimbabweano never ever ruled by the being fear of failure. You that my comrades, I tell it to you. I guess your passion. Yes, unonzani I guess your passion. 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 I declare it. unosenza kupi unosenza kupi unosenza because musatengesa nyika unosenza kupi musatengesa nyika murimadza kutsvakwimi murimadza kutsvakwimi murimadza kutsvakwimi I tell you you unosenza kupi you mdala unosenza kupi murimadza kutsvakwimi unosenza kupi murimadza kutsvakwimi mutaura unosenza kupi unosenza kupi serious I guess your passion. Yes please unechitupe unechitupe mdala that whether you like chipa chako chakanyoronzi andekonoda kwese konoda iwe nati andekonoda iwe kuti usaona kuti ndiri muhombe kufura zvaunofunga iwe mukosho wako handitongwi namakunikani imi muri vatengesi mimi makabvira kutengesa nyika kubva kudhara yes please you and one of this guy which guy inini manje yes iwewe nouyu murivatengesa nyika munoda kana kusada murimadza kutsvaka imimi I tell you yes wakabva nekupi mdala wakabva nekupi pamba penyu panhamba ani mbari muno panhamba ani aunyare nezvaunotaura izvi I guess your passion. I have my powers of declare. You know that kind of sounds good. I tell you, because you are one of the time, wherever don't talk to say you are no uchite chi unongwana nesimba racho ere une simba ere mdala I declared do you know me? I said, do you know me? Do you know me? Do you know me? You don't have a fixed abode. Musambo, Fama, You don't have a fixed abode, and we don't, and we will not accept whatever you're saying. Kutoka kwani inini we don't have a fixed abode. Kasupindi kuko hotels waro nani especially nenini True must break must break iwe sha yo mdare mupi basa kwake ndekupi kwe basa kwake ndekupi kumdala basa kwako ndekupi we ndati ndotozoti hauzvikwanise go kwarukuda ndoenda kudini iwewe basa kwako ndekupi ndati go wherever you like. Pana kwatoenda. Makani, atisi ma comrades. Yatangira papi nyayo. Atisi ma comrades. Yo usim comrade yo mdala. No shoresa nyika yo. Yo no shoresa nyika. Iwe no shoresa nyika.
Wazera. Usandipushe ndinokukwaza. Ona ndini. Ndinokukwaza. Andika ndio. Unanika kubi. Adude Kubi wozodi. Aurowe mdara. Unoshoresa nyike. Unoshoresa nyike. Kwa usata zvaurikuita man. Zvaurikuita zvatitobozvida. You are a useless piece of nothing in this country. Just know that. Chenda kumba makomrades ani ausi mkomrades. Yoenda kumba yo. Chenda kumba mdara. Chenda kumba. Kumba kwani? Kumba kwako. Ana imbo kunorara msiko. Ndio zvonoda. Unorara msiko yo. That is what you want to say. Yo mdara. That is what you want to say. That is what you say. Iwe ndio zvonoda kutaura yo. Wana kutaura kuti very bad. That iwe ndio kutaura kuti warasa biara. Warasa boss kutaura zvisina basa. Pachi political commission. Kosho wakushedzera ndati ntauri zvokupemba. Mune hurero. Mupi? Ihurero. Abasi babawa kapana. Wadi kubira pa. Kufarisa. Kurosa nani? We have got to kunzwa. Inokutsika. Hatombo kurowa. Dzitsike. Samurove. Wewe wakaipa. That is start now. Start now. Start now. That if you are serious, Last. first and last. For about what? My brother. For about what? For about what? Tell us what. For about what? For about what? That is for about what? For about what? What number do you originate from? That is